Mai, Birakatea, Brikatia Patea, Brikatia Matea, Mansotso, Mansusu nyama utetina mungeke, Dokutsotso nyama utikia akabati yako maye, Dokubuda akandia kushika, boys, Budemba mangu, right now. Pundu, were kumuka mchidzinga wanu. Azwarota uchita mbuya gani? Kuita mbuya ji. Amsikona nimugiriza dzina mba mangu. Idzina guys. Ana Pundu. Makubatwa nezo sina maoko manje. Mambo natswina norira kupi. Saka ndiani wamurugiriza pa TV pangu. Ndianu. Chilemdara ndi pasho njava ndi ari kutsotsonya kama swanu. Kutsotsonya? Chinotsotsonya ihuku chete jamani. Kazaruka ndiramazai. Bara kusaiza vanhu. Chocha sei naye munhu uyu boys. Ande koko. Ndomisa ndandi. Rekeni elastic. Holy Ghost Twabam. You rascals, how did you get in my house? Imad baba, you rascals chi. Kusukuchu sport kakunoko. Charene shona. Boys zangu. Iyi ndonga ngapika sutu manje. Kodobori cheche. Right. Prophet. Tahareka offering digi. Offering. Manje mabageti anogara kuchechi. Munogona ngonipa yenyu direct. Zvakaoma. Amsikuziya zvokuitika. Tiyazo kumamisa jamani ndo offering. Right. Without wasting much of your time. Ichi ndichekutuka kwakaita chinimbe padombo shava. Zvakandirwadza stereki. Right. Ichi ndichekusainisa kwaita Enzo contract yepatishu. Changu chinopisa manje. Ichi ndechemahomba ichi chekutsotsonya ndimi dzako dzefeki. Mira, ichi chinoda tu ichi. Tapeza newe takwenda. One for the road.